Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare ndine nyaya yandava ndakakubatira panapa. Tiri kunzwa kuti mukomana wechidiki uya wekuramba wekurafura wikino uchivayo achiti mota dzako handabasa nadzo anonzi Holyten ari kunzi akaita tsaona nezuro, ari kunzi akasangana nenjodzi. Zvinhu zvakaoma zvatiri kungonzwawo kapfupi nezuro futi yakapfupa yamshuwa ndatombotaura nezvayo kudhara kuti kapfupi akasangana nazvo zvekare akaita tsaona accident. But nhasi ndiri kutambira nyaya panapa yandawa nayo ndakakubatirai. Pari kunzi 2 people are feared dead after a green horse bus was swept away while trying to cross a flooded river in Mawaza, Gwanda South. The bus was traveling from Gwanda town when it plunged into the swollen river. Police have not yet confirmed the incident via ZBC Online. So abada nipa ZBC Online, but I don't know why is it ZBC yacho isiri kunyara. Pane imwe information yekuti munofanira kunyara kutotaura. Boss majara kakungoti mukuti Kulliant anongo chikotara zvake, Kulliant uri kuita ngero kuti venga. Let's talk about this muri Zimbabwe. In this era nguva yatiri tichine nyika ine kuma reserve iko muchine tuma bridge tokuti bhazi rikapfura nepa pakazara mvura rinotsvairwa. Aya. Ainini zvanguka andidi kunyeberai. Gwanda ndo same kwechikomana chiya chekupuwa project kunzi chise masola. Ndo Gwanda yati kutotaura nezvayo. Same area. But ngatimbotaurira chokwadi kuti. Pachiri kupinda marwizi unozati kupanhu pacho kapatopatarisa unotosvika pakutonyara izvezvo. Kunyara chako kuti saka even webhazi wacho atisati tamupaidwa inonzi problem kuti akoyo ngochizokrosere ipapo uchiona kuti rwizira rwakazara nebhasi havanenge vachitika vanhu vaisvike kudzimba kuchiri kwakachena maibata. But in this era tichiri nezvinhu zvakadaro unonzwa mumwe achidedzera kuti 2030 vamunangagwa vanenge vachitongei. Muri yeZimbabwe inini munoziva kuti handina matyira and handina mangwana, handina kana basa nezvakawanda. Kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF yatadza kutonga nyika, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikani. Ndiri kutorevesa pamwe unonyadzonenzwisisa ndati zvoni kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video kuitira kuti vaboikani. Guys, chii chakadai izvozvo chatiri kuitirwa icho chichi? Mumwe munhu anenge ari ikoko ndo panongouya achingota nharo. Unozati ndakamboona mumwe munhu achitaura akachiti vamwe vanhu vacho vanenge vachisapota Zanu PF havasi maZimbabwe ena mabumbwe evanhu hamene zvaingotaura. Ini zvangu I don't like that. Handidi kudedza vamwe vanhu mazita. As long as une idea muZimbabwe ndinongokuona unge Zimbabwe you are a brother or a sister to me. Zvatopera tobva tati tichiita zvinhu zvimwe chete. But kana muchinge makubudikira muchisapota system yekuita kuti mabhazi atsvairwa akadai so uchazonzwa kuti vabereki vako vafa one day. Ndopo uchaona hasi mafanis. Ndopo uchaobva waita big fun panapa pari paKulliant panapa. Ende vamwe venyu ndikukutaurirai. One day uchazouya waita big fun. Zvenyu zvimafanis zviya zvekuti most of you vanouya panapa ngati iwewe unotijairira kazidai so tichasangana tichadi kakawanda tisangana. Ukara njoyeko kuti tisangana. Unoita sei? Asi nyaya dzekuti ndedzekuti kusangana idzi. Vari kugadzira marodhi, handiti mune muchifamba muchiparidza kuti vari kugadzira marodhi. Iyi rodhi yacho kai. Irodhi inotsvaira sabhazi nemvura. Ndo rodhi dzacho dziri kugadzirwa. Ende kutombobvunzawo kuti saka mune plan here kuti kuchaitwa. Bosi kune vanhu vacho vari ikoko amene unotozvishaya kuti vari kunyatsodiki vanhu vacho vari ikoko. Vanenge vakanyarara. Ndisu tochitoya tototanga kutocomplaina kuti vanhu izvo so unoshaya kana one munhu anogadzira video kana clip kuti asende zvake kunoko kungogadzira ka clip achitaura kuti aiwa mazotinyanyira unomushaya vese vanenge variziva rikoko. Omirira titozi kutaurirai kuti vanhu imimi vekugwanda chakadai so road yepaningi pagwanda ichaiti dzakawanda road dzetakakomplaina pane tone pamwe paimbobuda painzi patogeti mwenge nzengaonekwa ine mapotholes takabuda tikazvitaura kuti ime togeti ainge ite mapotholes paripo pamuri kutora mari man ndokuba kwacho kwamakutoita kugadzira ito road kaka mapotholes izo atisida kumaona arina uzombodoka akabva atobviswa naibata. So zvimwe zvinhu zvacho kameno zvimwe mana ini nanguka ndingatozonzi pamwe ndinonyanya kuningirina stereki ndiri kunyanya kutaurisa
munozondiudzawo because pamwe zvinhu zvacho zvinoita ngandini but inini the funny thing chikundirwadza semugwanda ikoko mukomana wekupa project rekugwanda ikoko atengera Enzo aishawo mota ye 145,000 aivaonaka azvino zvachaona ngati mbochikawo at least chitorawo orite since wagara uta give away mari chingoitawo give back to the community vanhu gwanda ndakakuvharai kana kuti whatever ndakakuita sei whatever handina kuzonyatso-deliver zvinototarisira zvacho kuzi ndiko zvakaperera kaumaoko kwako uchitorawo ka 45,000 uchinda uchigadzirwa ka bridge apo kekuti zvingopindu ke 45 achingomanage this one guys makansela kana zvazoshota muzowedzera muchingomanage this iwonda chingopuwa mota kana 100,000 kana kuti unoita vice versa or whatever hazviri nani mana aiwa pane kuti vanhu votongonzi musatambe nekurasika kweupenyu ende kana rufu rwako uya mawira akadai so aya harisarudze kuti uri wezanu manje zvekuti mune muchititira nharu zvisina musoro panapa harisarudze kuti uyo uri wezanu unongorohwa nemvura yacho uchitoenda utofa ende hazvina basa kuti kana iwo kuti ndapesaizotitorikona kuti chidai so ndo zvinhu zvatine tichicomplaina ndo maproblems anosangana nevanhu everyday hatinee tichigara tichitaura nezvavo panapo kuti guys onai nyaya zvakamira zvakadai unoona rimwe richiti saka zvese zvamunenge muchitiudza everyday muda tiite sei what's the way forward tichitiudza tiite sei you get away man what the way forward tiri kutaura zvekuti zvinhu zvakadai so mabhazi achidona achitorwa nemvura wotiudza kuti poda kuti zviitwe sei tiri kuti rodhi ngegadzirweka tikutaura zvimwe zvechiko zviri simple inga tikutaura zvinhu zviri simple ngapaiswe bridge rimwe unoona richibvunza kuti saka muda tiite sei ipapo muda tiite sei kuita sei kokudiko nemwe vamwe vacho vanotanga vanopengereka vanhu ipapapo anditombo nyaya dzakadai so handimbofe ndakaseka chero kafutoya panapo wada kuti ndingana sei ndingatokubuka ndingatovengana zvedu zvimwe zvese tingatisekererani kwete kusiya zvinhu zvichiita zvichisvika pathis extent hakuna zvinhu zvakadaro handitolerate that nonsense anditolerate nonsense yakadaro yekuti tosiya vanhu vachitambudzika kudai so vanhu vachidonha nemabhazi vachionzi bhazi ranhingina imikaimi rambobva kwese uko ratadza kuti tsaona rafamba zvakanaka radai rakutorwa nemvura saka mobva mati problem yanu kuti siwa inhingi yanga isi problem yake problem yemunhu ari in charge who is in charge ndiye anofanira kuona kuti agadzirise ipapo ende constitution yacho inofanira kubva yatochinja futi yonzi vanhu vanofanira kuva nesimba vanenge vakavhotera kana kansela kana MP aniwe ikoko anenge aoneka kuti haasi kudeliver vanhu vanofanira kuva nesimba rekumudzinga the way same process yevanhu inovhotwa nayo iyayo panofanira kuitwa this another process yekuti uyu toda kumubvisa because ari kutadza kudeliver zvinofanira kugadziriswa zvinhu zvakadaro ndokuti vanhu vese vaite soba tive nevanhu vari soba munyika vari kudza kuti munhu arisarudza ndekupinda ndekushandira nyika kuti unongopinda muchingodya muchididi luxury life musina kushandere hatina problem nekuti wapinda ikoko washanda ikoko wakudya idya but uchishandira kuda kungodya wakagara chii chakadaro ichocho ndombozvidere ini mai ndo zvinhu zvisingatombodi manje izvozvo izveso pane mumwe truck driver ari abudisa slip rake haina umadaka inini zvinhu zvacho tiri pakuremerwa senyika I'm telling you the truth zvanzi ndamboita breakdown paincomo tollgate ndakanzi after 30 minutes totanga kucharger for blocking the lane Zimbabwe is cased. So palane apa mari iripo iri kubuda panapa ari kunzoni tiri kucharger $80 per hour ndo mari ndiri kuona yakanyorwa panapa but iye ari kuzoti akagara ipapo 3 days ari kunzi akachargerwa $4,000 saka ivo vazonyora kuti 50 hours something hanzi 3 days plus 2 hours ndo manyororo azonga zvangoitwa saka zvatochargerwa mari kuti gonyeti rako rafira patogate wa block lane utazotora mari kana kuti kuita sei iyoyo manje ikai inoda kuti maZimbabweans mundudzo zvamunofunga in the comment section because asisi dzese dzandinozongokomenda on iyi inoda kuti muchinduudza imimi mega zviri fair kuti mota yako gonyeti rako rikafira pani robva ranzi rofanira kubhadhara after 30 minutes dzega rofanira kubhadhara zviri fair here hama dzadiwa ngationesani ngatiudzane maybe munogona muchiziva ndo imwe mutemo yacho here makasiya manyora kuti zvizodaro I don't know. Tell me what you think. Munoiona sei iyoyo pari kunzwa kuti vharira lane saka unofanira kubhadhara mari yese iyo kana zviri bho mungondudza zviri bho tovatangoziva kuti iye nabasa so that future politician vari kutoona vanobva vatoziva kuti maZimbabweans vari kuti iyi nyaya nabasa because
chamunofanira kuziva kuti vanhu vazhinji vaya vachada varida kupinda mumapositions mamwe mapolitician vamwe varimo ndo zvavanotoswera vachiona izvo havaone mavhidhiyo ese aya mune muchifunga emaskitsa vanouya vachiona nyaya idzo dziri kupopotwa nevanhu muzimbabwe ndopava saka ndosaka ndichiti guys komendai zvakanyanya muchindiudzawo kuti nyaya yacho mune muchiona sei so that vanokwanisa kuona zvamuri kutaura senyika. That's it. Ndisati ndabuda pane imwe yandiri kuona nyaya iri kubudiswa panapa pakunzi government has declared war on corrupt and unlicensed driving schools, citing their contribution to raising road traffic accidents. This comes as nearly 2,000 fatalities and over 10,000 injuries are recorded annually. Corrupt driving schools who employ unqualified instructors and operate without licenses have been cited as a cause for concern. Pakaipa ipapo. Zimbabwe. Corruption zvava vanombozama kuda kuipedza kuti vakaisa ma-instructor siri qualified chinchi zvimwe zvacho inangu handizofanira kukomenda kozi munozotanga kunditi iwe Kulliant wagara unototaurisa zviri natural. No, ndiudzewo zvamuri kufungawo zvekare panyaya iyoyo hama dzangu munoionawo sei. Tell me what you think in the comment section. Hurumende iri kunzi yatombobhuka match nevanhu ivavo kuti kana mimi magara ndimi wanzi ndova in fact ndova kupuwa blame kuti ndimi muri kukonzeresa matambudziko ari kusanganwa nevanhu mumugwagwa, matambudziko ekurovera kwemotikari kwechinchi kuri kuitika mumugwagwa. Saka pari kunzi takuda kuti timbomhanyisana zvakanyanya, timbofambirana kuma-driving schools enyuwa wanzi muri kuisa ma-instructors epasi pemuti. Ngatisanganei mu-comment section mangu hama dzangu mundiudze kuti nyaya muri kuiona sei. Pama-audios kune vanoda kusenda handina hangu kuvhara. Hazvina basa zvokuti Christmas kana kuti chichi kana kuti New Year. Namba ndidzodzi mundiudzewo kune vanoda kusenda ari ma-audios.